Hi guys, and welcome to my channel. If you are new here, please do subscribe and hit the notification bell. Unoka subscribe udara and not reach daddy. So guys, so today now yetina irupisa ya Prophet Freddy waita mnana ka warongo Obudisa zvawo kuita minana wabudisa Tinashe Mugabe Makati Memaoko. So without wasting your time, zvinzwirei. Siya kagara udaro John. Tarisa apa John? Tarisa Maoko mangu. Tell me if you're seeing anything. Yes, Papa. What are you seeing? Ndikuona varume vaviri nemukadzi umwe chete. Varume 2 nemukadzi 1. Mumwe murume akabata microphone. Vavenganava. Varume vaviri. One akabata microphone, yes? Mukadzi mumwe chete. Mukadzi mumwe chete. Wongu Papa. And what is happening? Murume akabata microphone ndi Tinashe Mugabe. Diani? Ndi Tinashe Mugabe. Tinashe who? Mugabe Prophet. Samukai mama. Tinashe. Mama. Prophet. Ndiri kufamba ine road inoenda mtown. Yes, Papa. Beatrice. Yes. Ndobva ndanosvika muna Daniel. Yes, Papa. Pamarobots. Yes, Papa. Ndabva ndatena kuright ndichipinda mumbare. Yes, Papa. Ndabva ndazonotena neline riri padhuze nechikoro chinonzi Chitsere Primary School. Yes, Papa. Ndiri kunofamba neroad iyoyo. Yes. But ndanobata ine road inonzi Muhlanga. Yes, Papa. Ndichinopfuura road iyo ndiri kuona paine population center. Yes, Papa. Can I go deeper? Ndangonoti pfuure ndabva ndadzoka ndokunopinda muroad inonzi yo Ayema. Yes, Papa. Avenue. Yes, Papa. Ndiri pa number 1. Wongu Papa. Pamba ipapo ndo pamakagara imi. Thank you, Prophet. But pamakagara paine 4 rooms. Yes, Papa. Painzi pambuya Sharon. Ndizvozvo Imba iyo chaizvo. yakatengeswa. Wongu. Yarinovetwa. Yes, Papa. Zvokuti muraini imomo ndo yanaka. Yakanakisa zvisingaite. Now, wakaenda kunogara nemumwe murume uyo kuMalawi. Wongu Papa. Anonzani? Anonzi namasani Piri. Wanogara naye ndokubva maita vana vaviri. Wongu Papa. Prince na princess. Thank you, Papa. But